Chap loop tick dry. Tijato fira mu dry. Alright. Yemkono. Titambire. Madzoka ayo skuru. Tinotenda. Uye pano. Umbofunde iko kuchikoro kwayo unokopfura shuta uchingoenda uchishuta uchidzoka. Anomhoresa baba. Masikora sei baba anditi? Anditika? Madzidza inhasi. Tadzidza kuti kana wakura ndazoite. Saka wati unoda kuzoitei? Ndati kana ndakura ndatengera vana vangu bhutsu nebhegi rekuchikoro. Chienda akumba. Chienda mpa unochinja umfomu. Ndapiwa homework. Homework? Tuone. Homework ndeyechirungu. Bhuku racho rava dzoto. Uri kubata bhuku zvakaipa iwe. Kubata vyanga. Ndo zviri papa zvanhasi izvi. Muverengerei achipindura. Chishona. Kwanzi ndikuverengera uchipindura anditi? Ndeni chikubvunza uchidini? Uchipindura anditi ka? Kwanzi mwana wembudzi anonzi dash. Mubvunzo. Ndori kubvunziwa. Indikabvunza kuti mwana wembudzi anonzi dash wopindura anditi? Pinduraka. Anonzi kambudzi. Uri dofo. Mwana wembudzi. Kakona mwana wembudzi. Muchirugu takavharira chizvezvi. Zvatakavharira muchirugu. Tinoti kudi. Unovhura zvinonorisiwa nevana. Zviduku. Zvinonzi chi? Zvinonzi zvimbudzana. Saka mbudzana kana chava 1 woti mbudzana. Nonzi mbudzana. Mwana wembudzana si? Budzana. Kuti zvako zvokuti kwanzi kambudzi. Uri dofo. Dofo unoriziva? Uri dofo chairo dofo. Number 2. Mwana wehuku anonzi dash. Ndori kubvunzwa. Mwana wehuku anonzi dash. Anonzi chihuku. Yori dofo iwe. Dofo unoriziva? Chihuku. Zvino chaunogara uchibudisa kuseni muchirugu? Uchiisa kukeji? Uchibudisa uchitotaura zita racho. Nhasi woti chihuku nekuti zvava mbuku. Uri dofo. Dofo unoriziva? Zvanotora muchirugu chinoisa kukeji. Inonzi chi? Zvitiyo. Yezve. Nai. Saka kana chiri 1 inonzi niyo. Mwana wehuku anonzi chi? Niyo. Anditi? Uri dofo mani wewe. Number 3. Mwana wemombe anonzi dash. Mwana wemombe. Mwana wemombe anonzi chiko. Hari dofo. Ndo nonzi dofo chai. Mwana wemombe. Kwetadza mwana wemombe. Baba, kari dofo chikoro. Dofo? Inini kuita dofo kuchikoro? Wadi misi wakati mwana anofanana na baba wake. Haiwa, misi wako wanopenga iwe. Mwana anofanana na baba kuita sei? Ifanana na baba kuita sei? Ndansiri dofo ini. Ndakatopotsa ndaita teacher ini. Dai pasina ndakazoshayirwa mari yenhingirikini. School fees. Ndaigonesa ini chikoro. Kwete zvauyu dofo. Dofo. Mwana wedzatata anonzi Dzvatsvatsva. Iwe, hazvidzidziwi zvana dzvatsvatsva. Vana vedzvatsvatsva. Kongodzidziwa vemombe nevehuku. Zvana dzvatsvatsva izvi hazvidzidziwi izvi.
ndafuza mwana dofo. Ndakuda kukuvunza wewe kupedzisira mani. Vunza ndogona kwete zvana dzvatsvatsva zvaunobvunza izvo. Zvana dzvatsvatsva zvaunobvunza izvo kwete. Vunza chaizvo ndogona. Mwana wemurano mwakatariswa kupi. Mai vakatarira uku. Iye otarira uku kawo. Ndimuseka chi? Mwana wemuru chaiye. Bvunzi zvinohwikwawo. Muru haiti mwana. Imi ndimi vata vadofemo. Mhuru haiti mwana naye. Chinda ndisare ndidzidzise mukoma wako homework. Iwe chinda. Iwe terera zvandokudzidzisa. Handiti mwana wemombe anonzi mhuru. Anonzi Muru. Kuto zvaprominent zvokubvunza zvana dzvatsvatsva hazvidzidziwi izvi. Handiti? Saka ukanobvunziwa mangwana ugone zvose. Nditi ka? Chinda mba. Subscribe, bye,